Ndozvasingati pamba pano zvasingati zvokuti munhu wacha zvaanoda zvounyasiri hwake ndozvasingati ndokurewa iwe. Ita sonobuda fast nokukasika. Iwe saka uda kutorema pana titi. Madi mudara. Ndodumbu rako ndorota kuti undiremere here pano iwe. Madi mudara. Iwe havasi vose malandlord vane mandebvu wazviwa. Mandebvu ako aya kana ari kwakuti iyo sokuridza Carlos Green mupamo kusvika pakusakuwaini ubva pafa mukadzi wangu iwe. Uratidza kuti wakuda kutonga tonga pano handitika. Ndava iwe ungorwa Carlos Green. Iya zvihubhebhi hwenge huchida kuuya kutsvaga mumba pano. Wasvika uchindiwa landlord iwe. Unondishamisirira here iwe? Ndati usaridza Carlos Green mhani mumba mako mundisingazivi. Uchiuya naCarlos Green pano nanga naye kumba kwalandlord. Handiti landlord wotanga vaita sei? Wo munomudawo. Carlos Green is my favorite artist mhani inda Mudara uchiita. munomuziva here Carlos? Sauta handizivi Carlos Green wandaenda mumabhendi make wanoridza mose. Ah, muziva akamboimba nani wamunoziva mudara. Iwe Carlos Green wakaimba naBarari. Ukaimba na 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 Gasa umiwa. Handiti ukaimba na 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 Ndimuridzo. Unozwa here iwe? Ah, Saka munomuziva. saka mwana handizivi artist Ah, wewe. munomuteza. Manje ko zvangozarawo ni paYouTube kana paFacebook. Mukangoona- Saka iwe uri kuuya neYouTube yaya yanhingi pano uri kuuya neYouTube ya Carlos Green pano uchaubva pinda neYouTube yako ipomo handiti wotanga kumuridzira mbo ndozokureva handika. Mudara hazvinetsi chero mukangovhurwa pafoni penyu mukangoenda kuYouTube munokwanisa kungodownloada mango. Iwe ndamboiutenga kupi kwaYouTube iyoyo yaundotenga Irimo kuCarlos mufoni mudara ndokuisirai mufoni. Kana iye Carlos Green anozviziva here kuti wakutora make maYouTube ake uchiya nawo mbomo? Ah, mudara zvozikanwa chero kuAmerica chero UK South zvazara. Urati Carlos Nyika Green wasvika dzese- kwese ko? Nyika dzese ukangoenda paYouTube unokwanisa kungosecha kuti Carlos Green. Wotoona nziyo dzake dzese mavidhios ake. Vese vari kumuona paYouTube. Wazviudzwa nani zveYouTube iwe? ZveYouTube wazviwa nani izvo? Aiwa zve. Ati madzibaba Teenage anga ari muno ndiye akandiudza. Madzibaba Teenage wakauya? Madzibaba Teenage wekuti- Wagovaona kupi iwe Ah, wazvipe? anga ari muno akatondiudza kuti musi wa6 March kune basa guru kuda kubatwa kuJoburg kuchikomo cheCremora. Madzibaba Teenage wakaona kupi? Akatondiudza kuti Carlos Green ari kuwanikwa pese paYouTube, paFacebook azara. Ando. Ha, samadzibaba Teenage vane pitori nebasa. Eh, Apa vari madzibaba kuti- Teenage wekuJoburg. VekuJoburg apa? Ndakasangana navo vanga vari muno mari mazuva sakatodzokera. Vakatondiudza kuti musi wa6 March kuri kubatwa basa guru raMwari uku kuchikomo cheCremora. Saura kuti vanhu tose chero semalandlord togona kutonzi kuchikomo Munhu cheCremora wese uyani. kuchikomo cheCremora. Ha, inyaya yakanaka. Eh, tiri kutoenda. Chiita undipa YouTube iwe. Ah, YouTube rega ndokuisirai mufoni. Ndichingoita subject club. Subscribe. Eh, chi? Moti subscribe, molike. Eh, subscribe. Subscribe. Yes. Yes. Ndichakunyorerai nyange mukatadza kubatedzera munongotedzera zvakanyorwa ipapo. Oh, Eh. handoscriberisire mumba mangu. Eh, pane kabhero mobva mabaya pakabhero ikako futi. Oh, PaYouTube. oh, pa YouTube patone mabhera vanhu vanogona kutobaya mabhera. Aya wakati mabhero emombe ka. Eh. Pane kabhero keipapo kepa. Tokuti Carlos Green. Kaura. Ah, subscribe Carlos Green. Wadati mukwana wangu. Musakanga mwe 6 March. Zvoita manje. Eh. Iwe semunhu andipa nyaya iyi. Mwedzi uno hausi kubhadhara. Ah, leaders. Eh, hausi kubhadhara. Hakuna inonditadzisa budirira.